Mira parte del sempre chokwadi ndichataura ndezvechokwadi ndikaipachava patenda ndikanikandikatwa nemhosva mwari aribatsiri wangu changamira munonzi Stewart Mafunike. Nyaya yangu yakamira sekudai nemusi wa 12 February muiro mugore rino iri. Munun'una wangu anonzi Adventure Mafunike akabayiwa nebanga kuBhawa rinonzi Bontafu Mchingo. Rinonzi Bontafu Mchingo. Takazotambira mashoko makusena chikanzi abva atoshayika. Musi wa 15 mwedzi umwewo ndo musi watakamuchengeta. Vakanga vamubaya vakanga vatobatwa namapurisa vakavharirwa. Tiri mukuchema umwe wedu nechimakuseni ndo pakauya sabhuku nehama dzemukomana wekubaya munun'una wangu. Vobva wamboya vobva vatadza kuwirirana nesu, vobva vadzoka, vobva vazoya chekumanheru tapedza kukotsa munun'una wangu. Vobva vauya iwona vechitiona vanhu ava vauya vechibombera vechiitya kuti iwona tinosvika sei mumusha umu nezvakaitwa nemwana wedu. Saka wauya kwatiri vobva vabombera kuna sabhuku Chimboza. Then tiri muvillage 1 Domborutini. Saka vasvika kuna sabhuku Chimboza, sabhuku Chimboza vanoti iwona vakaremerwa nenyaya iyi. Vobva vaenda kune mukuru wavo anova ari sabhuku Rondozai. Which is sabhuku Rondozai vanoti iwona nyaya iyi yakavaremera futi. Vobva vaisa kuna Ishe Muponda. Kubva vati iwonazve Ishe Muponda vobva vakurirwazve nenyaya, vobva vaiunza kuna Mambo MUTASA. Then Mambo MUTASA vobva vati chitorai vanhu ava bombera ava musvike navo mumusha maMafunike kuti vabate maoko nekuisa chema yavo. Saka vechisvika zuva rakanga raakutowira tapedza kutokotsa umwe wedu, vachingopinda nechemumukowa. Tobva tati no vatagara necheko kwatakagara nechekunze tisatapinda muyadhi munedzimba. Zvikanzi ndopatakaudzwa nemasabhuku kuti aiwa vanhu ava tauya navo tanzi naIshe wauye kuno kumubatana navo maoko. Tikati isusu kutopinda kwavatoita pisi yavatopinda iyi neshungu dzatinadzo tatovatambira. Taakuda kunzwa chifambiro chavo chavadini chavada tibatana heri navo maoko. Hatina chatataada heri kuva vari nekuti tiri pakudini pakuchema. Asi masabhuku avo vakanga vakatobata mari mumaoko yavanga vari kuda kutipa yavanga vapuwa nevanhu $200. Takabva tairamba tikati hatisi kuda heri mari. Tobva tataura navo vanhu vaya ndine maaudio ndinawo mufoni mangu vechikurukura vari pamba pedu vechipa introduction yavo vechikurukura. Hatina kurwa navo for sure. Tangoita sezvazvataurwa nevakuru vedu kuti zvabva kuvakuru kuti vatambire. Tobva taparadzana navo pasina nguva. Shoko rakabva rauya noti isu togara kutsvingu uko kumba kunogara mukomana anogara nechekuMunda village 6 natete vanogara paumba. Mukomana ari kubasa. Zvinonziona masabhuku akaenda zvepambanidza ndisabhuku Rondozai ndisabhuku Chimboza rakaenda kumba village 6. Vobva vasvika vobva vati iwona vanhu vaya vakauya vaya vauya vari kuti vari kuda kutaura nemi. Saka uyai tidini tinzwe kuti zvakadini. At the same time pakabvaita futi nyaya yekuti rinda remukomana rakaenda amene maonero akaita vanhu rakaenda kunga kutsindirika nokuti kwainani. Saka vanhu vakataura vakati iwona pakacherwa. Saka ndakabva ndasimuka ndobva ndaenda ndichiti kana kuri kucherwa ndione kuti
chinyi imhuka here kana kuti vanhu here. Saka ini pandakasvika ndakabva ndaenda kuna Sabu Chimboza wobva wanditora takaenda tese kumarinda tobva tasvika bva taona parinda remunin'ina wangu. Asi inini ndakaona kuti rinda hakusiri kucherwa. Ndakaenda kuona kuti kutsindirika nemvura according macherero atakaita papakaita dombo rakaitawo pakona. Saka kutsindira kwakaita ivhu ndiko kwakangodzika kudai, hapana kunga pakacherwa naudii, paitozipa pakatosega mvura. Pandati hatingazvibati nekuti hapana muoko wemunhu kana chandaona chiripo, vatasiya zvakadaro. At the same time wandanga ndinaye anga aita zvekutumwa kuti ndiende naye naSabu. Kubva afonerwa kunzi zvemuchitori nevakomanawa chibva maenda nawo kuwarehouse. Maenda kuwarehouse ndo kwamunosangana naSabu kurondozai. Mubva mataura nyaya yevanhu vakauya kuBhawa kuhama dzemunhu Akauraya munin'ina wangu. For sure ndakabva ndaenda ndanzi ndiende naye kumakuwa naSabu Chimboza. Vandasvika kuya bva taenda kuona Sabu kurondozai warehouse. Vechienda kutaura vechiti iwona imimi wana makunike muri kunonoka. Handiti vanhu ava vakatomboyanga vati takataura navo chiti varida kuuya nemari kuti vadini vaisewo ruoko rwavo, asi imi muri kunonoka. Isusu takatopuwa mbudzi dzedu mbiri kwasara mombe yekwamama. Saka imimi ndimuri kunonoka kuti muorganize kuti musangane nevanhu ava kuti mudini muripirwe mutaure navo. Ndikati inini ndiri mwana, zvandinoita ndezvekuti ndinoenda kotaurira baba, togara pasi tobva oti pazuva then tozokutaurirai. For sure ndakabva ndadzika kuna baba kwaHondi vandavataurira. Baba wabva kuti iwona weekend iyi toda kubata inonga ndakabatikana, asi inouya ndinonga ndiri free, chiendawo wataurira. Ndobva ndakwidzazo ndabva ndasvika pana Sabu Chimboza ndobva ndavataurira. Ndataurira Sabu Chimboza, wakabva wafonera Sabu kurondozai kuti mukomana auya nenhau iye takataura kuwarehouse yekuti wagadzire zuva. Chakandishamisa ndechekuti Sabu kurondozai wakabva watanga kundipopotera pafoni wechindituka wechiti imimi munoshata nenhau, handina kuti inini rongai zuva, asi imimi ndakakuti vanhu havachakupa izuva rekuti imimi muungane wauye wadini wakuripei. Vandati kana zviri izvo zvekuti inini ndine nharo chipedzai semapedzere muda, nokuti imimi ndimi muri kutoziva mafambisiro kuti mbudzi makatopuwa mukadya mukazvei makapuwa. Saka isu tedu hatina kudaidza vanhu kana takambokomburena kuti isusu zvatafirwa isangoti munhu wedu zvabatwa akauraya munin'ina wangu tinozongona. Saka imi vanhu mudhima kwaya nawo makuita sekunge imimi vanhu vekuguruwe ndidzo hama dzenyu. Isusu wana wenyu muvhireji menyu imimi makutoona sekunge isusu hatisiri vanhu, makutipopotera nditaka sekunga muri kutora isusu vana vemuvhireji menyu mufamba nesu zvakanaka nokuti sitakashaishirwa. Wakutotishungurudza sekutonga isusu tisu takaurayirwa. Nanoti indaita mwana mirai ndikwidzewo mberi ndizokuti sinzi zvakazi zvabva kuna Changamire ndizvo kuna Changamire zvakamira sei. Ndio nyaya yangu Changamire. Is it relationship yenyu neMaSabu here kana pane zvamuti imimi zvakufamba zvakanaka sezvamutarisira kuti zvinofanira zvifamba zvakadai? Ndoti ndipaite ichi handinesa kuzwa kuti right. Nyaya yangu iri pakuti since vanhu ava wakauya hama dzemukomana wakuuraya munin'ina wangu wakauya vari mumaoko manaSabu wechiti wabva kwemunhu kechitrue wakati wapiwa mbudzi mbiri dzekutoripwa ameno zvemunhingiriki handisasi yangu zvemumatare kuti matare anenzwa sei handisazisi zvangu izvozvo, asi ndozvakandauri zvedu isusu tatodini according nezvavo zvinofanira kuitwa kuti kana vanhu vadeura ropa chichi handichazivi. Inini what I know ndikuti normally munhu akauraya munhu handiti, and in this case munhu akauraya munhu akatobatwa. Yes.
ari mumamaoko emapurisa. It means that person ari kutongwa nemhosva yake first degree murder. Handiti saka kana atongwa nemhosva yake, handiti kakawanda kacho hama dzemupari wemhosva dzinouya pamariro, ende kana dzauya pamariro vanobvumidzwa, handiti depending neunhu hwavo kuti vanhu vakaita sei, vanobvumidzwa kutouya kobata chii maoko. Kana wauya kobata maoko vanoisa ruoko rwavo rwokubatsira pachii pafuneral. Ende kakawanda kacho pafuneral ichaida vamanobva kuti no sinzi tisu taita sei takanganisa, handiti ndiwo vanotenga chikafu chinochikwa ipapo, ndiwo vanotenga coffin, ndiwo vanotenga zvinhu zvemaexpenses ese efuneral iyoyo anenge ari avo, anenge asiri enyu mimba maita sei mafirwa, handiti. Then in this case ndezvokuti kana wanga waita sei imi matoita kare zvinhu zvipi zvenyu kuti maita sei mawiga hama yenyu mabhadhira mari dzenyu maita zvese zviri kwamuri now, handiti because we are not dealing direct nemunhu aita chii aita mhosva, asi tikudhira nehama dzake dzine hunhu dzinozwa kuti chinonzi hunhu chii, kuti wedu akanganisa saka mbama dzake dzamaifanira kurova iye rovai hanyowani isusu, nekuti chiwanhu ndo zvachinodii ndo zvachinotaura kugarisana zvakadii zvakanaka. Asi nhamo yemufi kana iri ngozi kana iri chii haitarisani nehama idzi, inotarisana nemuridzi akaita chii nyaya yake. Tasvangokona mutemo izvizvi munyowani kuti mutemo uri kuti munhu akapedza ndo zvatatitazve alignment yemitemo itachitiye traditional leaders wari kuti uyu nemutemo wenyika zvinofanira kudii kufambidzana. Zvisakafambidzana tinoramba tichikwikwidzana, handiti. Saka isusu kuti munhu kana asevha chemu yake yekuuraya hazvirevi kuti mhosva yake yadii yapera. Kuroman Dutch law mhosva yake yadii yapera, asi kucustomary law kwedu isusu haisati yadii yapera, haisati yatotanga, because mufi anofanira kuzotaura zvaari kuda kuripwa nazvo parufu rwani kuurava kwadii kwaita. Izvozvo hazvitaurwi nehama ba kuti tinoda mombe 10 kana kuti 15 nechiayo. Mufi in this case munin'ina wako iwo ndiye achabuda, ndiye anotaura zvaari kudii zvaari kuda, then imi munofolowa chii zvaari kutaura. Then yadaro anokwanisa kutokupai futi nekuti mombe dzangu kana dzaparwa kana zvauya izvozvo ningi achawana chakati, ningi achawana chakati, ningi achawana chakati. Kana ini wana wake anototaura kuti mombe dzakati ndedzi wana wangu, saka munotoisa mudangarani. Asi mombe yakati ipai mukoma wangu ningi, chakati ipai hanzvadzi yangu, chakati chai zvakati chai zvakati. Ndiye anoita sei, ndiye anokupai gwara, ndiye anokurongerai. So in this case hatisati tatanga tataura nenyaya yekuripwa kwemufi, asi tikuti for now chatokwanisa kutaura tikutaura nenyaya yekudzoserwa maexpenses amakaita panhamo, kutangira munhu achitakurwa kuenda kuchipatara kudi zvese izvozvo kusvika nenhamo yese. Imi munotariswa kuti mari yenyu takashandisa isusu takashandisa mari yedu 3,900. Then our for now chaufanira kuita sei is to pay back that money, wobvisa mari yavo yechemo. Zvauri kuita izvi pachiwanhu ndo chinonzi matenda matenda da handizunguramba kuti mafambisire akaita masabwe ndiwe ndine question ekuzoti inini ndiri pakuchema, handidika havachandibati sekuti inini ndiri pakuchema, wakuita sekuti havachatauri nezvinhu zvekudzidzisana, wakuita sekuti hamuzivi, handiti. And already inini ndisingatozivi because it's my first time and it's my first time kumira. We will not say that one is zvakanaka.
kana uchinzi musha wakasvipa, it means kuti zvinhu zvese zvinombomira kusvika musha wadini chimachero. What they were supposed to do, they were supposed to come to you. Apa mtoteera kana masambuko acho aripo aitonzwawo what they were supposed to do kuitira pachichazoitika kune mamwe masabhuku anouya chete handiti sema-go between wanyai chete wekuti mupari wemhosva akwanise kusvika kupi kwamuri kuti mukwanise kuenda on talking terms kuti akwanisa kutaura anotauya aitibatema kuti tisi tine mwana aita aita mhosva saka tauya kuti tichemere pamwe chete tichibatsirana muDambudziko. Then iwe uchitaurawo isusu tatauyawo zvamungada kuti isusu tiitewo ndezvipi. Imi motaura kuti itai chakati nechakati. Audi wait. Ndozvatoziva nototi masabhuku anouya kutaura kuti ichi chakati haiwa. Ivi nyaya zvese zvokuti takatopiwa nembudzi dzedu izvo, it was not necessary. Because hatiti unga tikubenefita kubva mukufa kwechi one wrong. Zvokutoti mutemo wokuti yes kana muri munzvimbo munhu aita sei adeura mutemo uripo wokuti kana wabera ropa paMUTASA unoita sei. It's a known fact, but it's not something for chinova chaitwa for public consumption. Zvekuti munhu isanofanira kuti tatopedza mbudzi dzatopiwa saka wautoterewa nhora yedu kuda kudangaridza handizvo hazvisiwa pachitsika dzedu hazvidi zvakashata. Vanhu vaioneva vakamirira kana waona kuti no vanhu vauya zvinhu hazvinomira zvakanaka. It's not everyone mufamily anenge akagumuka nguva iyoyo. Pane anongobatwa zinhingi handisi ugadzisa zvinhu haungai kobata ini ndindafirwa uda kuya kobata futi kutaura neni ndipa nguva yekutoti ndikutsvaga kuti ndokwanisa kutrita nenzviro iyo zingadi handisi unofanira kutotsvagawo someone mapindire ndochohani ichocho unotsvaga mapindire. Yes, masabhuku akauya and hatimboti izvozvo kuti zvakanaka zvakaitwa no hazvina kunaka. Pressure was not necessary. The pressure kutochipa matosangana navanhu kuti panoda it was not necessary. Compensation yakuzongoitwa anytime, even nyangwe 2 months 3 months after death inongodi it was not necessary. The pressure was not necessary. Saka tungoti isusu it's now up to imwe family kana muda kusangana navanhu vaya masabhuku anokwanisa kungodaidza kuti vanhu vaya azichiitai sei chiuyai nemhuri yekwani yekwamakunuke tiite tigare pasi. They can come mugara pasi because right now zvaakukwanisa kuita because my emotions and everything hapasisiri. Then from there toita way forward. Taakuchimirira kuti kana kuri kuripwa kwengozi ichite sei ichiripwe. As for now chatifanira kuti waite is to pay back zvinhu zvese zvamakashandisa. Ndochiwana ndo matenda Mimi ndinoitwawo Livingstone Makunike akabayiwa mwana wamukoma wangu. Saka ndakabaona kuti shuwa asabhuku anga asiri kuziva ndatenda nekuti mamutsanangurira iye atoriwo sabhuku wacho kuti mauriro akaita anga asiri kumanidza kuti ainyatsokuya akadzikama wakauya achiti tine 200 iyi kuti mumbotambira. Ndikaona kuti mari hatiitambiri because hatisumboziva nezita rayo kuti inenge iri chimbochengetai imimi kusvika tazoenda kwamambo kwacho tozozwa kuti mari inenge ine zita rekuti kana ito 200 musumo wekuti toda kutaurawo nani nemi. Saka takangowadzokesa ne200 bwazoya kuti manhese zvitsanangura mwana. Saka ndatenda nokuti mamutsanangurira kuti mari inofanira kuzonge iriuya kana kumwe mabhadhari wayo ndekuti tinoita kubhadharana pekuti itakashandiswa padambudziko racho. Yes, 200 vanozoya naye musi wachauya mhuri yacho yevanhu vakapara mhosva yopinda mundiro semuromo
Nekuti mwana ingoya kuhondevhare kwacho achiripota kuti uyu mwana wamukoma wangu akabayiwa kuti mwana wamukoma wangu. Saka waingoya achiripota kumba asina kaona kuti kutaurira nakwacho nasabhuku ndo kwangu kudini kwanga kutongoshata. Ndosa ndakazodirekta kuti nyaya uye kunoku. Kana mafunga kuti musi wacho wemhuri yacho wakaita sei wakakanganisa kana wati musi wari kuya kuti chii isusu we always available. You can even tell them instead of kusangana kupi kumba tukwaso musangana kwani kwa mambo if you are not kana musiri comfortable kusangana kupi hapana bando panotoiti hapo maswala ndio noti ndipandakataura na baba Rondo Zai ndichiwati venyu ndifunga ipo ndiko wakatanga kupopota anditi ndikati venyuka zvadini zvitirwe kwa mambo anditika iwo ndiko wakapikisa ipo napo wakandita iwo wadi wati pamba chichazonoitwa pamba mbabva kunosumira muchikora kuti wona shamwari munin'ina wangu ndingini handiti wanhu wako aya wamhuri yako yakakudii yakakutadzira iya yauya watenda chii ndayavo saka zvawatenda mhosva yavo watidzosera mari yedu yatakashandisa pakudii pakukuiga patakadii kwatakaita nechii zvese ati taakuchimirira kuti iwewe ndiwo uchazoziva zvaunodii zvaunoda muripo wako kana nguva yako yadii hondo yatodii. Saka munongotsvaga zuva motitaurira then you make sure family iyo youya imi family iyo youya masabhuku aripo itoita chinhu nyaya yodii hatisi kutaura nawo asabhuku ripo ngatei achazotiitira izvozvo kutaura nawo vanhu vacho inozotitaura kuti vanhu vaya akadziva rakati tozosangana kana sabhuku mazuvano pakanaka. Saka I think tiite izvo tiite chiwanhu chaicho chinofanira kuitwa ndo chiwanhu ichocho.